Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pana paZiu News Live YTS. Isataendera mberi tiona aiwa kuti as mafactional battles aiwa ari kuincreasa muthe region. Toona kuti aiwa the City TV vakomana vobuda panapa vachitopa kuti aiwa generally speech yakadeliver on the Heroes Day irege kuplayiwa on their platform. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda across masocial media pages toona kuna BBC Zimbabwe vanobudisa this letter vanonyora chiti power battle. Yesterday they stopped ZTV to advertise him speaking at Heroes. Panapa toona kuti his speech aiwa yakakonzeresa kandi yaexposa sabotage, corruption pamwe chete nekuviolate kwemahuman rights. Panapa takuona kuti yakustopewa paZTV kuti varege kuadvertisa pamwe chete nekuincluda his speech kuti ideliverwe vagari venyika yeZimbabwe. Tiendera mberi toona kuti pane this page ramakona rakanzi Zimbabwe Advocates for Human Rights rakanzi exposing corruption. Vanobuda zvekare vachiposta vakomana veZBC vanobuda vanyora chiti factional battles rages on as ZANU-PF Broadcasting Network censors Chiwenga Heroes Eka speech citing poor grammar and vocabulary. Chiwenga, who is not agreeing about the 2030 has been cornered by the Midlands gangster for occult blood sucking organization. Domashoko arikuda panapa achiti aiwa panapa ari kumisiwa kuti aiwa arege kudeliver his speech yake on their platform nokuda kwegrama nevocabulary, vachiti aiwa his speech yakanga ine magrammary mistake pamwe chete nevocabulary hakuonekwa just as mareasons ari kuyachistopa generally, but the main story iri kuonekwa panapa inyekuti aiwa generally his speech yakanga iri a little bit matured in her exposure all the misconducts iri kuitwa nevakomana who are pushing for the 2030 agenda. Tudze mafungiro enyu motikudipa pamusoro pechiitiko ichi pinai comment section medu. Tudze mafungiro enyu musaona subscribe or like, turn on the bell icon.